Tsvina. No fara mkomo musese. Ndinotenda. Dambudziko rakusvidzai nhasi pasekuru achapola rakamira sei uye rakatanga rini? Dambudziko randisvitsa nhasi pasekuru achapola rane nguva. Ndisingakanganise kubva ma2012. Ndisati ndatoroora. Ndakangoita ngoikapuruso kumashure. Kunobuda neTsvina. Kunobuda neTsvina. Zvandinetsa kuti chimbori chiichi. Saka ndangotsvagawo ndichienda mumapostori ndichiita sei ndichitsvaga. Asi kuti ndiwane rubatsiro. Kabuda kudaro kanenge kachirwadza zvakaita sei kane vanovava kabuda kudaro kanovava. Ende nguva yakanovava yega unenge uchida kukwenya asi akakwenyeke nenyaya yekuti kanhu kari kuita sei kakurwadza. Kuti kana kuenda kutoilet chaiko unosvika pakusaina kuti aiwa kandimbomira kana 3-4 days watozoona kuti ndinogara sei ndisingaende kutoilet. Wandaramba ndichingotsvagawo kuti zvinhu zvingafambe sei, ndingabatsirike sei. Zvingobvunzirawo kuti dai ndamboendawo kune vamwe ndambobatsirika ndambodai ndazoroora mukadzi wauya pano. Mazuva ekutanga tikugarisana ano mumwe wangu ndabata pamuviri zvakanaka. Hapana kumboita nguva pamuviri paipabva atiraya futi kutsvaga kuti chingave chii chiri kuiti. But kuti uwane manya anokuudza kuti zvinhu zviri kubva apa hapana. Asi iwewo mane question mark kuti kukanaka kanogara sei apa uyezve kakauya sei ngori kana kangopo tadza kuziva kuti zviri kufamba sei. Taita mwana wokutanga, taita mwana uyu nhumbu yabva pabata yauyu zvacho zviri kungonetsa Mwari atichengetawo azva. Paita H2 after yabva futi nenzira iyo taitawo uyu aita taya kuda kuita yabva futi nenzira iyo. Saka ndakazoti shamwari chimbori chii chiri kuitika. Sati sikuziva kuti zvinhu zviri kufamba sei. Ndiani kana kuti chii munhu kana kuti chii. Katitsvagei kuti zvinhu zviri kufamba sei. Patakatsvagawo sekuru paSly Media tikaona musekuru tasvika pano. Tisati tasvika pana pamaienda imi muchinotsvaga zvainzi dambudziko iri chii? Dautanga dambudziko renyu musati taenda kune Mudzimai maroora. Takunzwa musati maroora pamaienda angave madzibaba kana ndiani vachikubatsira vaiti dambudziko iri riri kubva kupi kana kuti rinokonzerwa nei? Dambudziko iri rinokwanisa kutaurwa baba kuti riri kubva kupi kana nemwe nguva ndiwaitozotaura kuti ndine dambudziko rakadai watoona kuti vanhu vatopera kana kushandirwa nekutoenda kuno handina kutoonekwa but nehondo iyi haina uperi ringonosangana nedambudziko iro. Ukaendawo kune vamwe vana vanobatsirawo vana sekuru vanosvika kutaura kuti ndoda 200 aiwa handozvipedza hazvinetsi shingairi watsvaga wadai kusvika wapera unopera kusvika kusara usina chinhu chingonzi ndozvikwanisa aiwa handinozviita mboendawo kune mumwe wakuti bata wakadai waendawo kune mumwe but usvika pakuona kuti hapana chikubuda zvinhu zvese hapana. Samuri kuti mazoroora makazonyatsozvikonekta here zvitu kuti panguva inobata pamuviri ndonguva zvakare kana kazobuda kanaka kana zosvika pakuti mimba inoparara makambozvidza kuzvijoinidzei? Izvozvo ndopatakatoonera nekuti imwe nguva kandovava kuvava kwekweyo itori saini nekuti imwe nguva ndaitori kuti kana ndikati handaenda kutoilet hanasi ndikurwadziwa mangwana unondonzwa chitoti ndoma mukurwadza zvisingaiti kana nditori kana kubasa utoona kutofona ndazongoenda ndakubleed ndopatakabva kutanga kusitata no zvinhu zviri kubva pakanhu ndakanovava kakavava iwo wacho mumba kuti uite simba semunhu womurume hapana. Ukangonzwa kavava chete kana kuti ukangoona waenda kutoilet warwadziwa hapana chimwe chavo chaita wakuswera wakarara
kana kuti muti womuda kusvika kufadza nawo hapana. Saka ipapo maroora manje masvikonekta zvichitu kuti izvi izvi ndo zviri kuita. Makambonozvibvunzirawo here kumwe kuti nai sei coincidence yakamira so? Takafamba tafamba vamwe vantauro une mudzimi uri pamuri unoda kuti mubikirwe mashare tengai mudzimi wenyu. Mumwe wantauro zvakewo makashinirirwa mwanti hama dzenyu hadzidi kuti mubate chakanaka. Saka ubude uine anza chaiyo nekuti unenge uchitaurirwa zvinhu zvakawanda panguva imwe chete kuti unyatsoanariza kuti handidi kunye ndaiwaanariza. Asi ndaitozoita imwe nguva yekuti ndikasvika ndobvunza kuti musiyana womusana kubuda musana nekuti zvimwewo zvirwere zvakaita sei. Mwana kutsananguriro zvimwe but unonyatsona kuti hapana munhu ane idea yekanhu aka kuti kari kubva kupi, kari kukonzereswa nani uye zvichi chinoita kuti kange karipo. Hapana munhu aikwanisa kundipa information yakanaka. Tichitasa kudzinza rekwenyu baba imimi vabereki makambovazivisa here kuti kekutanga even musati maroora ndine dambudziko rari kusangana naro riri kudai so? Kechipiri vabereki makazovazivisa here even maroora kuti baba naamai vangava even kana vari vapenyu kana vasipo kana ndimukoma ndimunin'ina kuti isusu tiri kuti tanyatsotarisisa tikaona kuti panobata mudzimai wangu pamuviri kanhu kari pandiri kana kuti chinhu chinozombobuda pandiri chikatanga kudai so mukadzi wangu pamuviri panobva vaparara. Makambozivisa? Nditi munyeka abereki hakuna kana ariko. Asi ndingarangarirawo kuti kwasekuru wangu kurudziko rwamai vangu kunova ndiko kwandakakurira ndokwandakatombotiraya kuvabudza vachitonditi ndakanzwa mumwe munhu achiti ukaona warwadziwa daro unoisa hupfu ugarira hupfu nemarasha kudai. Ndo vanhu vaitondipa idea kusaidhiri kwamudhara wangu vanhu vangu ndizvozvo kwamakakurira ndokuti uri kumusha ikoko. Saka maimbozvedza zvokugarira hupfu izvozvo? Pana chandisina kuedza ngoma. Chimbotudzai zvimwe mamwe mashure amayokudzwa kunzi tanzwa yehupa. Ndapesa ndafa rimwe zuva ndaenda namukoma wangu kuZambia. Tasvika pabhodha paipa pane vakomana vanotengesa mushonga. Zvikanzi mukoma watsanangura akati anonina wangu ndamuzvikudai. Zvikanzi zvidiki ndipe $60. Mushama takutombopa chigubu chedhiziri. Ndopa chigubu chedhiziri pai tengesa wondira nemoma ndapiwa. Shonga iwo handina kuzoti ndakazoona mangwana. Ndakaonwa kuma 11 kurara pasi pemota turwa ndiswa mukati dai amangwana ndikati mukuri chinondura ngatirase. Ndakarasa mamadzi munonowa kusvika zvaita sei? Svika ukaita 3 days uchinwa tasunga pabhodha taenda muZambia na First Road. Svika kuna First Road mukuru futi havana uneti vakati asi ndiwaramba uku kanditsvage vangu uno mumwe wataona atipowo mumwe watanzi haiwa unoda mumasese wadai maisa mumasese ndaikuvana nekuenda kutoilet ndoichinja ndaikwaza. Asi kanhu kaike kaitoita wesi kuita si kurwadza pezera ndakutoita tsvina ine ropa neropa mukoma kuti usanganekana nemudzimai so wega untaura kuti aiwa ndiri racho ndari kure utaunge uri kuramba kungosiri kuda asi unenge uri padambudziko mukoma. Kokumadzibaba kwanzi zvaimaipiwawo mutiro hanzi itaende munoita sei? Ndakambonwa madota ndakazama ndamurara rimwe zuva ndakatomboitwa ndinoda kugara 9 days muri pano chikumbirirwa muchita sei but ndakanyatsoona kuti kana ndichapora kuseri kwe9 days ndichazozviona. Mazuva iwaya ndagara nditoripo zvaitoita kunge zviri wese zvaitowedzera mati kanda kuchekwa ndakatomboenda kune mumwe akatombondicheka nditi nokanaka akatanga nipa mushonga muporiji batsirike kudai ndozouya ndaona kuti kaita sei toita sei tocheka akambogara time ndachekwa nokurwadza dai zvadzoka futi pasimba mumba hapana unongosina kana simba unongongoriwo munhu ngachingorarama zvinhu zvakaoma handidi kunyaya yekanika ndi kana ukada kuti washanda pabasa kanika kanda kakaona kushanda so
wapedza kushanda wapuwa mari wawana basa wadai karwadzi kuita 4 days uri pabasa ndoko ndakasvika pakunoti aiwa kanaka munhu ari kuita izvi kupinda panhu pakanaka so pabasa ndakasvika pakuchinja kupinda pabasa ndapindwa pabasa nemuzukuru wangu nzase kuri paureti kana mati pamura pa pakurwadza chiuya ndaenda paipa ndaenda pai wesi zvato wesi taurira mukuru so mukuru panapa ndifunzwa zvakanaka haudi basa ibva papano haudi basa pakotrayo kana kuda kuita kabusiness kudai hapana chaunobata chinooneka ngobata mari kudai kudambudziko ende kani kako ndakaona kuti kane connection neurwere hwemwana uyu musikana mumbo mwana rudo nhambo ndinenge pfari nouku indi kurwara nouku amai vacho vari kubva mimba nouku hapana munhu ari kuita zvakanaka indikarwara mwana uyu ndikubasa mwana apisa miri mwana ndatobva kuchipatara mwana angatasa maziso mudenga ini shamari kunokwanisa kugona ndaenda kutoilet but asugona ndakagara mukombi ndienda kare kombi ikati guchu chinja side kudai svika ndakagara ndakarara sana chiti ndakarara kuda kuenda kutoilet anogaya dya kana maputi kuti maputi unoti pamwe ndane problem kana kudya zvimwe zvezvi nonga kutongodya zvinhu zvokungoti ndinongodya izvi pamwe ndo zvinogona kuti ndibatsirike but unenge usingararame zvakanaka kana umira zvakanaka kantu kandikutaura kanda unge kari kubaya saizi chinenge kakura zvakaita sei kana kakadai kanda zvinenge zvokubuda so asi nekuchekwa kwandakaita izvozvi akasisina kubuda kaita unge kasara kari kadiki kune rimwe side handiti but kurwadza zvina kuda unobuda kudai kurwadza apa norwadza anorwadza kuti uchitotarisa tishu tono pane ropa maitiro acho andakasvika pakunyatsoona akanoita kana kuti ndizoziva kuti aiwa ndoka musoro wechi dambudziko rangu handiti ndomaonera ndakaita Murora zvokutaura natsani izvi pane zvavasiya here havana hangu zvavasiya ndizvozvo ndongozadzikisa natanga kuzvionawo ndichangororwa chigara tese chitota ndine chinhu chandakabuda nechimusana tikatombotiraya kunogadzisa tikatomboenda kuhama dzangu ndikatovaudza ndo problem nemurume wangu akatombotiraya kubatsirwa but taitongoona kuti hachisi kupera charamba chingodaro chikanyarara 1 day pesa pachinenge chanyarara pamunenge maunganiza mari kana kuri kubasa kuenda zvekutengesa munenge maunganiza mari inenge yaungana ukangoona vatanga kurwara ziva kuti mari iyoyo makuishandisa muchinobatsirwa kana kuti nini pamwe ndenda takutobva mimba yakutobva ndaita uyu mashure make ndaita imwe nhumbu chikatanga kuvava chete ukatongoti nhasi ndikunzwa kurwadziwa kana ukaenda kutoilet unonzwa chiti ndambudisa ropa ndototarise ndotinotarisa ndotoona kuti ndizvo zveshuwa ndopanenge ratobuda ini handitomboita mazuva kana 2 days kana 3 ende kana patiusangana unoita kunge waiswa poison kurwadziwa unorwadziwa zvisingaiti kurwadziwa unoita kunge poison yatopinda murumba unorwadziwa zvisingaiti ende ndapedza kurwadziwa munhu usina mazuva anobva yatobva unotozvodza saka zvinhu zvekuti takatongoona kuti meno dai mwari vatongotibatsira unase kuti problem yacho haisi kupera apa ndandatova neimwe apa ndandatova nemhimba apa pasina 1 week ipapo ndatozoya kunokasekuru ndandatova neimwe but yakaa saka ndichiona mune vana vaviri zvinezvi tingati kukunda kwamakaita ipapa makabatsirwa here kana kuti ndimwariwo vakangopindura nedzimwe nzira nyasha nekuti mukona wokutanga uyu macho akaita 3 days vari kuchipatara shupa yabuda mwana mupenyu ari mudumbu kuti ndakanyatsoona kuti miracle iyi ndeyamwari kana dhokta vakataura kuti endai muchengete mwana ndazviitike toyo pane mazuva apfurikidza tira kubatsiriko watira kubatsiriko unozongoti unotozoona mwari apindira nyasha dzake dzapinda uzonzwa kunzi ndani mwana zandakadikitira so dikitira so kunyatsodonomeka shuwa ndizvere naho ndoise ndandaiona kuti
Kumashure. aita anenge mafitsi zvezvekubwina zvezvo aisaita zvekupindura zvekuti unotora ngono takagara sezvo zvezvandiri anongovhunduka kahwani ngoita semunhu avhunduka kana ngowarairwa sei akakutarisa kudai kuti unoti mwana haachafemika aticha semwana atooma makumbo nemaoko patone time munogara kukangana kana kuri kuchema uchinamata kana kuri kuita sei kuitira zvese uzoona papaye mwana uzotanga kuita zvakanaka vamwe vakati fari yacho yaindishamisa kuti fari yacho yaiti baba vacho vakati nhasi ndiri kurwadziwa unotozopora ndiwe unotozopora ndiwe watoona kuti mwana ndiye atosangana atoone problem chero iwe uchirwadziwa unotozopora ndiwe baba vacho anenge vati ndiri kurwadziwa napa vasito pamwe 2 weeks vasingaende kubasa kana kuti vakaenda kubasa unoshanda kwauva unotoona kuti ndatadza kana kumira zviri kurwadza panenge vadaro ine ndienda zvitakura ndona zvatotanga but zvikangopera chete ndikabva nhumba vakanyarara uye akapora takutotsvaga mari yakutombotibatikei pasina nguva problem yauya problem yaya ndoichaenda aidha kunoklinisa mwana kunoklina inini chibereko ndichirapwa kana kuti kurapisa mwana kana kuti kurapisa baba wacho masara muri pazero amusisina kana chamunayo nenguva futi mukoma mari nogona kuunganidza mari mumba kuti mari iri mumba chete handopera zedu taisa neshaya mbuti pamwe wangu atora amene kwaendesa mari iwo aritogaira pamwe wangu atora amene kwaendesa mari singazogara nesha mari sizviri kumbofamba seizvi zviri kubva papi but ndine mumwe madzimai akanditsanangurira kati musoro wenyaya wese unobva paurwere hwamwena asi ndikuti rambai muchitsvaga chi rubatsiro unosvika pakubatsirika kuti ndikunyeperero ndokubatsira handikuma asi ndikutaura kuti matambudziko amuri kufesa ari kubva apa zvinasinomawo zviri kuratidza kuti pane munhu ari kuita se ari kuzviita ndozvazvi pakushinga ngoma kusvika pakudai ndizvozvo tinotenda regai tinzive kuna sekuru wazunguruvadzana dambudziko alhamdulillah rabbil alamin tinongotenda kuti Allah anovabatsira nokuti mukatarisisa vana ava kugara kwavaita nenhau yavasangana nayo ndakavhunduka chirwere chemusana vazhinji vanochirapa ende chirwere chiri easy so kwaona chirwere chasvika pakudai chirwere icho chishiriki yacho ndiye kuti kune munhu anenge achiita dare rake so dare iroro rinenge chikanganisa mukomana uye nemhuri yake yese kureva kuti inyaya yekuti kune munhu anenge achishandisa mushini wake kuti zvinofanira kuti zvidai saka totongotenda kuti Allah nekutaura kwavaita neurwere wacho nemasvikiro avakaita vachitaura nhau yavo kusvika kuti nhasi mozouya ndakaona kuti vana vane dambudziko nokuti even paari ivo vakataura kuti sekuru hatina kana mari ndakavhunduka kuti komanje iwe unotoshanda kwete basa racho rinoshoreka basa rake rinoshandika rinotopa mari yokuti paday hachafanira kushaya $15 to $20 kana kuti $100 but nekutaura kwake sekutaura kwakaita nhau yake nhau yake haidi kana kuti uende kure unotongoona wega kuti zvakaoma saka isu tinongotenda kuti Mwari sezvo ndivo vakataura mushonga tinawo wepundi iyoyo kana uchitendera uchadambura nokuti isusu hatigoni kuti tingoti ticheke manzwa kuti chakacheka chakachekwa pakutanga chabva chafange chibukira ndokuti takachiona kuti chakashuta so kuti afange chinhungwa chemarepo so utoshambisa kuti chii chiri kuitika ndio yatinoti shiriki saka panopa kuti vamwe vashore mishonga ndipapo pashoko ndiro ratiri kutaura rekuti akaitirwa shiriki saka vanhu vese vanobva kuti vanhu vese vemishonga kana akanzwa n'anga ipi neipi anongoti ndio varoyi vacho ndio vakagadzira chirwere ichocho aiwa mushonga kana kunzi n'anga inobatsira kana kuti n'anga inorapa asi ichichi chachishiriki chinhu chakaipa chinorwadzisa tarisemuone utsinyi wacho ndokuti
Nhumbu ikabata mukazoita miscarriage, nhumbu ikabata baba vari kurwara, nhumbu ikabata mwana akurwara. Saka zoita fange vana vakaenda kundoromba ivo vasina kundoromba. Saka nhasi tasvika kuti sekuru isusu hapana chatakabata ende hatitoziva kuti chinganga chinofamba sei. Pese matare edu taifamba tichienda kumaprofita tichiti isusu titize pamwe tingazobatiswa zvinhu zvakaipa, but pamusoro pekutya chinhu ichocho nhasi uno urwere uri kukura. Sekuru tibatsirei. Saka ndakati aiwa hazvina mhosva zvikuru, tichakubatsirai. So nhasi uno ndo hosha ine vana. Saka tichambovanikidzira kuti tione kuti baba vapore sei. Kana ari ndiye munhu ane chirwere chiri kupa hosha mumba umu, toziva kuti tikamurapa aiwa tichaona zamburuko rakanaka ende uyezve tichaona rugare rwakanaka pamberi pevana 2 ava pamwe chete nevazukuru vedu vavanavo vavakachengeta. Saka ipa patina dambudziko napo. Muchitaura sekuru muchitsanangura baba, muri kuti munhu ari kutodya sadza, ari kugadzira zvinhu zvake izvi, osandudzira kuna mukoma wavo kuti zvisavakanganise mukati mezviurongo hwavo. Ya, isusu tichitarisa apa nekuona kwatazviita idare riri mukati mekushandiswa kwemukoma ava. Nekuti chinhu ichi chiri zvakafanana kuti motikari kana chifamba kuti ifambe idhiziri, dhiziri kuti iiswe nemunhu. Saka hosha ine mukoma ava iri pakati pekuitwa nemunhu kuti zvinofanira kuti zvidai, ende izvi zvikuitwa nekuda kwokuti zvaari kuita uyu zvinopa benefit kune munhu ari kuzvigadzira. Saka kureva kuti imba yake uyu haifanira kusumuka, anofanira munhu ane njere. Saka paanoita pfuma iri kudarika iri kutorwa. Saka pfuma iyoyo ndosaka vanosvika pane nguva yokuti mari vanenge vanayo, murume mukadzi otofunga kuti mukadzi aindochengeta hama dzake, mukadzi uyo achiti murume wangu ari kundohura kana kuti ari kupa hama dzake. Saka chinhu ichocho chiri pakati pekupesanisa. Saka ndopandakamuudza kuti no muzukuru, usamhanya, usatuke mudzimai, iwe mudzimai usatukewo murume, gadisanai chinhu ichi chiri kuda kurapwa. Ukarapwa torapa futi kushayika kwepfuma mukati memba. Toona kuti torapa futi kuti kana mashava $2 mangwana $2 tofanira kuti $2 yedu yatenga shuka, mangwana toziva kuti $2 yedu yatenga upfu. Alhamdulillah, tarapa hosha yanga iri mumba. Saka ndo zvichemo zvinazukuru vangu. Ndofunga mwana uyu mumari mezuva paakauya ndangachitoti kamwana aka kanorwara asi kari mukati meurwere upi. Asi akandoudza kuti sekuru kurwadza kunenge uchitoita murume wangu kana achitorwadza kuti zvizorore zvakanaka anofanira zvihakiwe nemwana. Saka zvakafanana pachechi vanhu anonzi ahakira. Saka baba vanohakira, amai anohakira. Miri wamai ukabata nhumbu, handi munoziva mukadzi kana ane nhumbu, miri wake unodziya. Saka paanodziya miri kureva kuti baba ava chinhu chiye chechi chinobva chapisiwa, chinotsva neblood yamai ava. Saka kuti chiite paanobuda umu achibudisa simba resikarudzi rababa, paanonosangana vachiti isusu pachibhlanda techiti ari kukwimisa mimba kana kuti ari kusimbisa nhumbu, uyu mukadzi akutorwara, ropa riri rakubva rine hiti yakasimba mukati mechibereko chemukadzi. Saka chakutodisturba kuti simba remukadzi risununguke. Saka mukadzi nhumbu yakutobva. Anditi? So pakuti pakati pepo kana uturu uchiri wakasimba, nguva ichienda mwana achida kundotambawo nababa, ropa remwana uyu handimukuona DNA ndiyo DNA inotaurwa paredio. Mwana akangobata baba vake, mwana ropa riye nekupisa kwake, mwana akutorwara. Alhamdulillah. Saka chinhu icho choda kuti chikatwe nokuti tikachiregerera chikaramba chichikura chinozotibvutira vana vakura. So tikakura tikabvuta mwana mungunumu akufamba, alhamdulillah, panenge pashata. So uyu anenge akuzofamba kunzi amene zvawakaita ndiwo wakabata pakaipa nokuti mwana mhuri dzinenge dzakuparara nechinhu ichocho. Saka isusu toda kuti zvinhu zvotizorodze, Mwari vatitendere. Aiwa, tinotenda sekuru. Tinovimba richazodzoka zvakare takuvatsvaga ndonge kana vachiri kubatika kuti ko zvakazofamba sei zvinhu zviya zvichiri kuitika here. Kana varipo aiwa tinodzoka tichitaura navo zvakare. Kana vachinge Mwari avakomberera zvaita, aiwa even vakasadzoka tinoziva kuti vanoudzawo vamwe kuti ini ndakambofamba napa asi kwandakabatsirwa ndekwakati. Ikoko kutenda kukuru zvakare. Ndinotenda kuti isusu kazhinji tinoti aiwa
vakapora vakati toda kudzoka zviri kwavari, vakati hatidi kudzoka zviri kwavari, nokuti isusu tikamanikidzai kuti imi uyai mudzoke ivo shoko ravo vakaenda muvana achita kuti takazopona rakatokura. Nhasi vabuda achita kuti tikuda kubatsiriwa nokuti vakawanda, vamwe vatabatsira, vamwe vadzoka, vamwe havana kudzoka. Hatigoni kutsvaga munhu nokuti ni kwaanobva ndikuziva. Unonotora munhu iye abva kuVic Falls kana kuti kuZambia, semanzotanzi akamboenda kuZambia vakanorapwa ikoko. Saka ukanomutora kuti uye munhu wekuZambia ubve kuzotaura cheyamba ndiweste mari, nditambise mari, vanoziva kutambisa kana munhu apora. Handimaona. Saka izvo tongozvikumbira kuti alhamdulillah Mwari avaitire nyasha nerudo. Sodakallah. Tinotenda sekuru. Sly Media TV, building bridges.